Mufundisi makadi ai murambwi muruwadi ai ndosino tinotenda kuchengetwa nedenga mufundisi waomana kanya kuchengetwa tinowonga Mwari mufundisi patakaguma yes tanga tichitaura nenyaya yemakore 2300 yes ndakavunza ndikati kwakanzi mazuva 1 but mukatsanangura mukati makore saka taata kuma verenga kuti tisvike tione kuti anosvika here kubva pakabva vana vaIsraeri muutapwa hwebhabhironi vachinzi chiindai mundodii mundovaka Jerusarema mundovaka guta raMwari saka ipapo ndobe tiri kutanga kuverenga tichiti zviri kupinda sokutsanangura kwamakaita kuti zviri kutipinza kuNew Testament panozvagwa Jesu nokuti tikati mazuva hatingasviki ikoko and pangatonetsa kutsanangura saka makabudisa mukati iri gore awa makore anosvika pakati 70 weeks dzinosvika pakati tanga tasvika pamakataura nezve kubhabhatidzwa kwaJesu uchiti ndo painzi Mesias uchazodzwa mukataura imimi kuti kuzodzwa kwaMesias kwakaitika parubhabhatidzo kwake saka ndoda kuti mutsanangure muchingopavo recap so that tinochitanga kumuvha tichibva parubhabhatidzo kwaJesu kusvika panoperera makore 2300 mazana ane churu zviviri zvine mazana matatu toona kuti zviri kusvika papi zvinotisvitsa here pana 1844 ndozotoda kuti vateereri vedu vanzwe ndoona pane vamwe vanogona kunge vakava vane mibvunzo pakutaura kwataita asi regai timbopedza kusvika pana 1844 tasvika ipapo kuda tichabata imwe mibvunzo vanopindawo muhumwe yedu kana mune mibvunzo tichazoibata apa tapedza so ndoda kuti mufundisi mutipe recap muchitisvitsa patakasvika parubhabhatidzo kwaJesu. Alright, I think now ndoda kuti ndiise imwe pfungwa handiti kune vanonzwa vamwe vanogona kufunga kuti hako zvine basa rei zvekustada nyaya 2300 days zvinokosha nekuti muchaona kuti tiri kunoita mark a very important event muhistory of Christianity and the history of world takanangana the end of the world saka nyaya 2300 days it's a very important time prophecy if you remember well takataura kuti kuna anonzi matime prophecies anopiwa naMwari. Matime prophecies paanopiwa naMwari anofamba neinonzi judgment message kuti God will judge. Saka imessage yejudgment itime iri kuita pronounce a judgment that is coming. So and now it also creates a remnant people of God. Saka haisingori prophecy yekuti ticalculate karo zvine chokuita nana William Miller Beds na Ellen White vanopinzwa munyaya iyi itori nyaya inofanira kupiwa nyika, inofanira kuprofitwa kumarudzi nemarudzi evanhu. Nyaya yaDaniel yaakapiwa 2300 days, it's a very important time prophecy. And after 2300 days time prophecy iyi hatisisina imwe time prophecy yatinopiwa in the entire Bible. Tinoziva kuti matime prophecy anga akawanda kumashure. We have time prophecy yakapiwa panguva yaNoah through Methuselah, Muth-Shalak, when he dies it shall come. 969 years. We know tine 400 years yakapiwa Abraham pana Genesis 15. We know tine 70 years yakapiwa Jeremiah. And we have 70 weeks yakapiwa Daniel. We have also 2300 yakapiwa Daniel. After that hatisina imwe time prophecy. Hatichagona kuweka time. Chatapiwa ama events. Tieta kucalculate ma signs and events. So vamwe ndandira kuti pfungwa iuye so that vanhu vanzwisise kuti nyaya 2300 days it's a very important time prophecy. Haisingoti nyaya yana Miller Beds. Wakomana wane zvawakatoita munguva yawo
zvakonzera kuti face of Christianity ichinje. But now we need also to go ourselves and look into these things and these issues. Ndo pfungwa ya Mwari kuti vakawanda vavhurike as they approach the throne of God. They know zvazvinoreva nekuti pari kupera 2300 years paziri kukwana nzvimbo tsvene in heaven inofanira kuvhurwa. I think tikaona nguva ndo zvatichaita. But for a recap, sekutaura kwamaita takadzidza kuti 2300 days padzakapiwa Daniel pana Daniel 8. We know kuti panopera Daniel 8 Daniel akapera achiti ndakashaya understanding yezvandakaudzwa. Nekuti paya pabvunzwa kunzi kusvikira rini temberi ichiwisirwa pasi. Saka zvichatora makore 2300 ichabva yachenurwa. Right? But Gabriel paakanzi dudzira munhu zvaaratidzwa. Gabriel akazama kutsanangura, but akangotaura kuti nyaya yawaona ye 2300 days ndiye mazuva mazhinji anozouya. Hapana explanation pa chapter 8. Pakangonzi Daniel anobva ati ndakapera simba ndikarwara ndikatsvaka understanding, asi ndakangosina munhu ainzwisisa zvinhu zvandakaratidzwa. Ndo maperera nda chapter 8 ya Daniel. Chapter 9 ya Daniel. Daniel now is praying kuti awana understanding. Anototi iye pakuverenga kwandaita time yandaiziva ndakaverenga time yakapiwa Jeremiah ye 70 weeks. Then ndobva ndafunga kuti 2300 years dzandaratidzwa muprophecy muvision dziri kureva kuti taakugara mutapwa kwemakore mazhinji aya. Then takascrutinize prayer Daniel, tikaona Daniel ari kutonamata achiti Lord prolong not. Then ari pakati pekunamata achikumbira kuti Mwari asawedzera nguva ari muutapwa. Anoti Gabriel wandakaona pa chapter 8 akauya akanditaurira kuti no, iwe uri worried nekugara kwako muno uri nhapwa. Asi zvaitwa naMwari pamakore 2300 pabviswa 70 weeks pabate ipapa. Nekuti Daniel haana kuudzwa anything pa chapter 8. Akangonzi nyaya ivhara vision nekuti ndiye mazuva mazhinji anozoya. Nyaya 2300 ichazitwa fulfilled in many days to come. But now because akaradza kuti ane shungu yekuda kuwana understanding, achinamata denga rakati ndiye munomubatsira. Ari kunamatira vanhu vake, chimupai 70 weeks dzake nevanhu vake. Saka 70 weeks dziri pa chapter 9 dzine chekuita bedzi nemaJews, the Jewish nation, dzinobviswa pa 2300 days, 70 weeks. Saka kana uchida kuzoti 70 weeks mazuva mangani, unoti 7 times 70 unowana 449 years. Saka 449 years ndo dzakapiwa 449 days, but tinoziva kuti days to year. 449 years ndo dzapiwa maJews. Pa 449 years kubva Daniel paari kuudzwa zvinhu izvi ndo pachabva pauya Mesiya, ndo pachavakwa Jerusalem. Zvakadzaya tondowari muri kudzokera zvamakaudzwa naJeremiah. Eni Mesiya uya wamakamirira, wamakaudzwa navaprofita achauya. Zviri kuitika muperiod iyi ye 70 weeks. Ndo zvatakabata izvozvo. Alright. Zviri kusvika pagore ripi? So takatora isusu tikadimbura. It's a very important question. Tikati isusu akabva audzwa kunzi pa 70 weeks muchatora 7 weeks dzamune muchivaka Jerusalem. But zvichaitwa nehondo nekukakatana 7 weeks. 7 weeks, that's 49 years. Bozo rungoti 7 times 7 una 49. Saka for 49 years mune muri busy kuvaka Jerusalem nekuvaka temberi. Mukaverenga John 2 maJews anotokonfirma pfungwa iyi achiudza Jesu pakati putsai temberi iyi inichaivaka nemazuva 3. Hanzi maJews akakadzika akati zvakatitorera 46 years kuvaka temberi iyi, iwe unoiputsa sei nemazuva mangani? Nemazuva 3 wogoivaka. Saka for 46 years they were building the temple, and for 3 years they were building the city. So for 49. Saka for 49 years ndo dziri kuzasa 7 weeks. Alright. Mfundisi. Yes. Muri kuti imi zvakabviswa
kana muchiti dzakabviswa kuda mungada kupa tsanangura muri kuti here maJudha because inyaya yemaJudha yatataura kuti kwe 70 weeks vhiki dzinokwanisa kuita 70 dzobva dzaita makore 449 dzakabviswa for the Jews. Maybe mungada kupa tsanangura papo muri kuti dzakabviswa muri kurevei chaiko chaiko. Alright, ndapa tsanangura maybe for just a recap. Daniel ndahwa zvamatsanangura mukati imimi dzakabviswa ndoda kunyaya yekubviswa kana kuti here dzine chekuita nemaJudha. Yes, kana chiti dzakabviswa tiri kuti pa 2300 denga rakati ngatidimburei because this is a long time prophecy. Makore aya akawandisa kuti muprofita Daniel understand. Saka ngatimudimburei chimwe chidimbu chemakore tomupa zvichaitika muperiod iyoyo. Haana kutsanangura zvinozoitika after 70 weeks. Daniel akatsanangurirwa zvichaitika for 70 weeks. Haana kuudzwa zvichaitika after 70 weeks. Osaka Daniel ari kugumira pakanzi paMesia. Akangogumira pake nevanhu vake zvichaitika muvanhu wake zvokuti apedza kutsanangurwa ze70 weeks. Daniel chapter 10 anoti ndakada kuenda mberi kuti ndiname chinzwisa kuti ko after 70 weeks chichazoitika. Anoti ndakazvinyima zvokudya for 21 days ndikafuka masagi ichapter 10 ndikaenda pamenderekedzo dzerwizi rwauraya futi. Gabriel wandakaona akauya akati ndaunza futi kuzokupa kunzwisisa, akataka kumutsanangurira chapter 11. So Daniel chapter 11 Daniel anoudzwa zvese zvinozoitika kusvikira pakuguma kwenyika. Daniel 11, Daniel 12 akutsanangura zvichaitika kusvika pakuguma kwenyika kusvika Daniel anoti ndakanzwa asi handina kunzwisisa. Gabriel akati achiendako Daniel zvenguva yako zvakwana. Haiwa uchienda uchatozorara ozomudzira mugova wako akanzi aiwa idzi nyaya dzakakura. Chivhara vision until the time of the end. Kune wachazoya wazhinji wachawerenga wachanzwisisa. Hapana pakati pewakaipa achanzwisisa asi wakachenjera bedzi ndovachazi nyaya iyi yakaoma asi Mwari uchaizarurira wazhinji panguva yekupedzisira. So ndiri kuda kubudisa pfungwa yekuti chakapiwa Daniel 7 weeks patiri dzakabviswa kuti dzipiwe iye ndo zvaaigona kunzwisisa panguva yake nekuti anga ari concerned number 1 neguta dzvene raMwari kuti richafamba sei. Number 2 anga ari concerned nevanhu wake maJudha nekuya kwaMesia. Saka 7 weeks dzinokavha izvo. Ndosaka tichiramba kuti hadzisi 7 weeks, hadzisi 7 weeks makore, nekuti iprofesi yakaexpanda kunosvika nguva yaJesu. Ukangochicalculata kubva pawakanotanga kuvaka Jerusalem muna 457 BC ukabayirira makore aya 449 years anofamba newe kunosvika muna AD 34 70 weeks sosvika muna AD 34 ende ukaverenga until AD 34 ndopatinoona kutemwa kwaStephen pana Acts chapter 7 mutsa waJudha uchibva wavharwa. Acts chapter 8 Paul ndopaanodedzwa kumission. Acts chapter 8 verse number 46 Paul ndopaanopronounsa kuti maJudha mutsa wenyu wavharwa taakuenda kuvaHedheni. So alright, AD 34. Saka tiri kuti isusu AD 34 ndo pari kugumira nhoroondo iyi yemaJudha 70 weeks. maJudha zvavo zvapera, Mwari apedza kudhila nawo. Zvaakuitika pesa zvine chekuita nemagentiles kuti vachiwanawo mukana. Saka maJudha achaendi kudenga. No, kana varipo vakagamuchira vhangeri. Po anoti munobhuku raRomans ndaida zvikuru kuti ndiwe munhu akaparadzanzwa nehama dzangu iwaJudha panyama. Mwari aida zvikuru kuvaponesa nekuti pakutanga ndo vakapiwa shoko raMwari. Asi the zeal without knowledge, po ndo zvaanotaura. What is zeal without knowledge? Asi dai zvaibvira kuti Mwari avaponese, po aivachemerawo. But we know that up to this day, the Jews have created their own religion inoita completely deny Messiah. Even madzibaba wavo vakati Jesu hatimude, ropa rake ngariwe pamusoro pedu nevana wedu. Alright. So isusu
patakaguma pabaptism takati yakaitika rini kare? Right, baptism yaMesiah yakaitika AD 27. AD 27 ndo pakabhabhatidzwa Kristu. Saka papa nemakore mangani? Papa neweeks 69. Weeks pa 70 weeks there. Papa ne 69 weeks. Makore mangani I 483 years. 483 years. Ndo dzinotipa 69 weeks. Kungoti 7 times 69. Kungoti 7 times 69, that's 483. So pane 483 years, pana AD 70. AD 27 panova pakabhabhatidzwa Jesu. Panova ndo pakabhabhatidzwa Jesu. Then tobva ipapo todii? Then anoudzwa Daniel anoudzwa unzi pa week number 69 takuenda ku week kuti tinositsa 70 weeks. Rapakati Messiah achaitwa cut off. Wiki redu pakati nemadays mangani 3.5 days. Messiah Jesu akabhabhatidzwa AD 27 akaurayiwa AD 31. That's 3.5 years. Messiah anovaitwa cut off. The cross is introduced pa middle of the week. Zvikanzi the other half week mutsa waJudha uchabva wavharwa. Saka kuvharwa kwawo ndo kwetinoona muna. Saka mukatora AD 31 ndo patinoona Kristu achifa. Vhangeri rinobva ratanga kuparidzwa muJerusaremu muSamaria. Ibhuku ramabasa apostori anotsanangura. Jesu akati munotanga paJerusaremu, Acts chapter 1, muchapiwa simba verse 8 kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusaremu, moenda paJudhea, moenda paSamaria, mozoenda kumugumo wenyika. Saka varotanga muteritori yemaJews. Saka inoti vhangeri rakanga richirohwa muteritori yemaJews until persecution erupted. Ndobva vhangeri razospread richienda kumaGentiles. But we know kuti from when Christ was crucified AD 31 kusvika pano Stephen was stoned AD 34. Ukatarisa that's another 3.5 years. Saka 70 weeks dzinobva dzazadziswa. And the final maridzo yakapiwa maJews yakapiwa naStephen mubhuku ramabasa pana Acts chapter 7. From there tinoona Mwari akumutsa Saul, who later was called Paul. Paul was an apostle to the Gentiles. Kuti Mwari focus yake yanga yatochinja kuti tabva. Saka time prophecy yes 70 weeks was fulfilled exactly sezvakataurwa naMwari. There was nothing chakaitika. Ndisaka Bible rinenge ichiti in the fullness of time. Zvinhu zvese mutime yedu inonzi chronos. Iri kuzadziswa. Takati time ine zvinhu tu tina kairos na chronos. Chronos ndo time yatinoshandisa ine chekuita nema seconds, ma minutes, day, months, years. Ndio inonzi chronos. Iri kuzadziswa. Every move riri kuitwa in the fullness of time. Munhu wese ari kuzvarwa nenguva chaiyo. Zvinhu zvese zvakarongwa nenguva ende zvichaitwa fulfilled nenguva ende nyika ichaguma nenguva. Alright, so tabva apo taenda pa AD 31 Messiah unovurawa. Ava dzava 69 handiti? Yes, and half weeks. Which is how many years? Which is tango eda 69 plus totaita 463. 483, so 483 plus 6, that's 486 and half. Saka tozosvika pa AD 34 Stephen unovurawa ndokuvharwa mutsa kwemaJudha. Ndo zvakataurwa. Maybe mungangoda kuti mutimbodzokera pana Daniel panobudisa zvamuri kutaura kuti 70 weeks dzichaiswa padivi. Messiah uzouya pakati kuda zvingabetsera vamwe kuti vahwisise vangangova kuri vari muchirongwa. Zvakakosha. Tafunga kuti vanhu patakaita previous episode unotarisa wachiita werengedzo. Saka tatingotaura tisina kuverenga. I think since maunza then ngativerengei. Yes.
Daniel 9 ndo pazvinotsanangurwa verse 25. Naizvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokundovandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira wakazodzwa iye muchinda wemuchinda zvichaita vhiki 9. Chaita vhiki 9 dzina 62 dzichavapo nekwaka kwaro nenzvimbo nekwaka kwaro nerine nzvimbo mhamhi nemigero, asi zvichaitwa nenguva yekutambudzikwa. Zvino kana vhiki idzo dzina 62 dzapera, wakazodzwa achabviswa akasara asina chinhu. Vanhu vomumuchinda vachazouya vachiparadza guta nenzvimbo tsvene. Ya profesi ya AD 70 yana Titus. But you can see pana parutaura kunzi pachaita 70 weeks kubva panguva yamunotanga kuvandudza Jerusalem kunosvikira time ichauya muchinda wakazodzwa, the anointed Messiah. It will take 70 weeks from time yamunotanga kuvandudza Jerusalem neguta raMwari kusvikira nguva inoziya. Ndobva atotsanangurwa kunzi achabviswa papi zvataurwa panapa kuti kana rapakati week 69 uya muchinda akazodzwa achagurwa kusvikira time ichazouya vachazouya kuzoparadza zvakare guta iri raMwari. Akutaurwa nyaya yakaitika mugore ra-AD 70 when we saw General Titus paakauya achiparadza Jerusalem netemberi zvakare yaMwari. Alright, so tabva tasvika pana AD 34 ko pari kutaurwa zvemaJudha kuti vachazoparidzigwa voramba muna Daniel kuti maJudha achaparidzirwa oramba. Zvataurwa panapa ndofunga pamwe hamuna kunzwa zvichitaurwa panapa. Mukaverenga let me read kutanga pavhesi number 23. Hanzi chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira kuda kunzwisisa. Verse 23. Zvino ndauya kunokuudza nokuti uri murume unodikanwa kwazvo. Naizvofunga shoko iro unzwisise zvawakaradzwa. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene. 70 years 70 weeks dzatemerwa vanhu vako neguta dzvene. 70 ndedzevanhu vako wachimirira Mesiya kupedzisa kudarika nekugumisa zvivi nekuyananisa zvakaipa nekuisa kururama nekusingaperi nekusimbisa zvakaratidzwa navaprofita nekuzodza nzvimbo tsvene tsvene. Murikubata? Ndikubata. Saka pana pari kutotaurwa kunzi vari kuudzwa kunzi basa remunzvimbo tsvene tsvene richabva ratanga. Kristu akutaurwa nyaya yekuva high priest panopera 70 weeks ndo zvichaitika muperiodi yese iyi 7 weeks kuna kuti Kristu achabva azodzwa kuti high priest. Vanhu vake vari kunzi nyaya yekururamisa ichabva yaparidzwa ichatanga kutorohwa. Saka inyaya yekuparidza irikutaurwa mharidzo dzokururama his righteousness. Vana Peter vakatanga kutoparidza kuti Kristu Jesu paday of Pentecost pamakabaya iko zvino Mwari amuita ishe naKristu in heaven is now our high priest. Okay, chii chinotiratidza kuti Kristu wakazodzwa kudenga? Chinotaridza kuti Kristu akazodzwa kudenga pano basa kuti akazodzwa akaitwa anointed. Takawerenga paya tikati pabaptism yake ndo patinotanga apa baptism. Alright, tiri kureva zvokudenga izvi. Alright, kuti achiita muprista mukuru. Right, ndo patakufana kutanga kufamba. But mabata here so far. So far mamusati enyu matsanangura yekuti vanhu vako handi maJudha ari kurehwa kuti vacharamba shoko zvakaitika muna AD 34 ndo patisina kunatsobuda ipapo. Aiwa no, apa haana kuudzwa kunzi vanhu vako vacharamba shoko. Akangoudzwa kunzi vanhu vako vachaparidzirwa nekuzivisa. But we know kuti vakazoramba shoko. Patinozoverenga history yakumberi saka chiprofita changa chisina aiwa chachisinawo bhozi Mwari haape vanhu shoko achiti varambeka. Anopa vanhu shoko kuti vachiti vapone. Okay, but iwo unfortunately saka AD 34 70 weeks dzapera. Saka that's 400 and what 449 years. Yes, dzabva dzapera. Alright, ngatichibva ipapo ndonga vanhu vahwisisa mwanga wakateererawo kana varipo. Tochibva pa 449 tiri kutsera kuti tisvike pa 2300 years kubva pa 449. Maybe mungatitsanangurira
So if we read from 449 saka kana tichiti makore akabviswa pa 2300 years ukanga wakuminus waka 2300 years minus 449 unosara une 1810 kurova kuti muprophecy ye 2300 makore anosara ari kunzi after 70 weeks i1810 years. Yes, yes. For 1810 years ndo panei pachifamba vhangeri kunyika dzese before judgment yaMwari yatanga, because 2300 ine chekuita nekuchenura sanctuary. Time prophecy ikapiwa ine chekuita nejudgment yaMwari. Zvinhu zvinotaura nebhuku raDaniel. Ngatimboverengei makore 2300 nayo mavisions kana achionekwa mubhuku raDaniel anoita development kuti tirambe tinoramba tichiverenga machapters saka takati panoda a flow method of reading kuti urambe uchiwana understanding, nekuti mavisions paanopiwa haapiwe ka1. So you're going to see kuti mavisions aya mubhuku raDaniel chapter 2 ndo embroic vision iri partial yacho iyi yakapiwa Nebuchadnezzar ingori ne 4 elements gold, silver, bronze, iron neclay. Then poita dombo kudzoka kwaJesu, but iri partial iri kupiwa Nebuchadnezzar muEden, because Daniel anomudza kuti pamakanorara mambo makanetseka kuti after inini chii chazoitika. Saka nekuda kwaizvo Mwari akakuratidza zvaizoitika in the political world, in politics. There is nothing about the religion kuna Nebuchadnezzar, because Nebuchadnezzar is a politician. Arada kuziva zvichaitika in terms of power. Saka Nebuchadnezzar anodzwa. That's why chapter 3 pabande redhura Nebuchadnezzar, after explaining when the vision is certain, the interpretation is sure, Jesus will establish another kingdom. Akabva ati no pabande redhura ndakugadzira changu chitombi chine gold chese kuita deny zvazvaonekwa muprophecy. Now Daniel kunyangwa anga adudzira vision yepa chapter 2 yakaonekwa na chiroto cha Nebuchadnezzar, iyewo Daniel anga akunetseka kuti pane pachifamba system yepolitics ko church inenge ichifamba sei. Saka Daniel 7 it's an answer to the mind of the prophet kuti ko church inofamba sei. Ndo paanoratidzwawo zvichaitwa nechechi kuti church ichafamba muperiod inonzi dark ages. Church ichatambudzika, ichanetswa nekarunyanga kane meso omunhu, kane muromo, kasina nzeve, kasingateerere asi kanomhura Mwari. Kuti kanyanga aka kachauya nezvinhu zvakasviba muchechi kachiputsira sanctuary pasi. Asi Daniel achiramba achiona anobva ati pachapter 7 ngatimboverengei. Hamilton zvandiri kutaura, are you following? No, I'm following. Zviri clear? Yes. Anoti napedza kuona karunyanga aka kaputsira zvinhu pasi. Ari worried kuti kusanctuary iri kudonhera pasi. Chapter 7 verse 9 anoti ndakaramba ndakatarira kusvikira ndichiona zvigaro zvoushe zvichigadzwa. Mumwe akakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake ranga rakaita semakushe akanatswa. Chukare chake choushe yakanga iri murazvo womoto, makumbo acho ari moto unopfuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchiyerera ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye zviuru nezviuru pamberi pake zvazvimire. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Then ari kuti ndakazoona kuti denga manje angamhenga achiona zvaitika panyika, karunyanga kachinetsa vatsvene kachimhura Mwari. Ndobva azoona Mwari achiti let us set a throne so that we judge wanogara panyika nemabasa avari kuita. So tiri kuti Daniel 7 inotiudza kuti there is going to be a judgment ichaitwa naMwari achishandisa mabooks. Alright, ipapo ndiri kupawa mufundisi, maybe regaiti inde kunyaya yedu iya yatati tiri kutangira pa AD 34 ndo papera I think tati 1810 yes. Saka toda kuti tibve kubva ipapo tichida kuti tisvike tichitsetsa nhoroondo chiprofita kuti kusvika pa AD
kusvika papanikiri pa 1844 AD. Yes, kuda mungatsetsa muchitaura zvemanhamba. Yes, so ndo pana nchitotaura nanchitokupai pana maprofesi yaDaniel. Yes. Daniel ari kutoudzwa kunzi kuchava nejudgment, but judgment yacho haudzwe time kuti inotanga papi pachapter 7. Chapter 8 ndio inomuudza zve 2300 kuti pane judgment ichaitwa musanctuary. Saka kana muchida kuziva zviri kuitika after AD 34 tichienda kuna 1844 tiri kuti Jesu atova high priest in heaven. He has been qualified to be our high priest. That's why by day of Pentecost tongues of fire tongues akaburuka in form of fire. It was a confirmation because kana chipiriso kana gwai rakabayiwa kuti zive kuti Mwari ari gamuchira zvinonzi moto waiburuka uchibva kudenga. Saka kana mweya mutsvene akaburuka in form of fire yanga iri confirmation yekuti Christ has become our high priest. Igwai rabvumwa naBaba kuti ropa rake rine right rekuregerera vatadzi. Go and preach to all the world. Muri kuti here Kristu wakaita muhigh priest paakaenda kudenga. Right, Kristu angati tichitanga kuverenga bhuku raHebrews becomes a very important book. Also ndo pane nyaya because vamwe vari kuti imi muri kuti Jesu akapinda munzvimbo tsvene tsvene 1844 asi bhuku raHebrews rinoti Jesu anga atomo. Saka muri kuparidza heresi. Ndo pane nyaya vanoti aiwa muparidza heresi because Jesu ari kunzi ndi high priest mubhuku raHebrews before 1844. Ima kuzoti aiwa 1844 ndo paakaita high priest. Yes, nokuti pane vamwe vakatobvunza kapa vakati asi ko Jesu haana here kupinda munzvimbo tsvene tsvene achiinda kudenga odzoka paya kuti chibayiro changu chadii chagashigwa. Kana chibayiro chagashigwa zvinorevei? Handi wakataura Jesu paakadzoka kuvadzidzi vake paya handizvozvo akati varume simba rapiweni handiti all power has been given to me. Saka ipapo vanhu vanoti asi Jesu wakapinda munzvimbo tsvene tsvene paakaenda kudenga vanogona kuti haisisi zviri right ndo zvakaitika ndo zvamataura kuti wakaitwa muhigh priest ndobva moto watodzira kudenga kureva kuti chibayiro chadii chagashigwa. Right, zvazvinoita murambwi masinire. Yes. 1 hour hawana understanding yekudzidzisa kweinonzi sanctuary message. Sanctuary message inoita demystify kurasika kuri kuita vana nekuti sanctuary yakanga yapiwa Moses yaiva nemapato matatu. Ndizvozvo pato rekutanga yainzi outer court, pato rechipiri rainzi tabernacle, asi pato iri rinonzi tabernacle ranga rakadividwa into 2, nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. But aipa pari very critical ipapo. Yes. Tine outer court, tine nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Saka ukapinda musanctuary, imba iyi yaMwari, ine panze. Panze pane midziyo miviri. Teererai. Mudziyo wokutanga unonzi altar of sacrifice. Mudziyo wechipiri unonzi lava basin, imvura. Pekugezera. Muri kubata here? Then kana ukapedza unozopinda mukati mutabernacle. Mutabernacle iyi mune nzvimbo tsvene nejira rinodimbura nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Ndo zvazviri. Yes. Saka muprista aisagona kungotanga apinda munzvimbo tsvene tsvene asina kupinda munzvimbo tsvene. Munzvimbo tsvene tsvene mamuine specific date. Mamune specific date rinopinzwa imomo kuti aite basa rekuinvestigata nekutarisa wese wanga wachiclaima kuti vanotenda mugwai. Paitwa inonzi investigative judgment yaitora zuva rese. It's a specific date rekuita basa iri. Saka ishuwa here kuti Kristu paakangosvika kudenga ndo basa raakasokutanga kutoita. Kana kuti Kristu asati apinda munzvimbo tsvene tsvene akasvikira munzvimbo tsvene
kuti amboita basa rinoitwa munzvimbo tsvene achimirira specific date rekuti nzvimbo tsvene ichenurwe. Dhei raipinda muprista munzvimbo tsvene tsvene rainzi dhei rekuchenura sanctuary. Ndiwo language yatiri kunzwa pana Daniel 8 kuti nzvimbo tsvene ichachenurwa. Hazvireve here kuti Kristu paakaenda kudenga aifanira kuzomirira nguva. Ndo zvandira kuti ndiprove. Ndinoda kuti ndiise pfungwa kune vanhu vasina understanding yesystem yesanctuary. The only thing that can heal heresi iyi kunzwisa zvakakwana sanctuary yekuold testament. We know kuti in heaven hakuna outer court, bato rekutanga resanctuary. That's why outer court yetabernacle iri kudenga, it is this planet. Ndosaka gwai raiurayiwa panze, ndosaka Kristu akaya akafira kuno kunze. Haana kufira mutabernacle iri kudenga. Ndosaka akamukira kuno kunze palaved basin padishi remvura paya. Saka achiti kana chera unobhabhatidza munhu anonzi ari kufanira kumuka muna Kristu nokuti Kristu akafa akamuka. Saka padishi remvura taita senoti the lava of regeneration, patiri kumutsa vakafa. Saka zvinhu schedules ari 2 akapifumwa naJesu pano panze. Segwai rakabayiwa kana apedza anofanira kuchienda muprista aiti kana gwai rakabayiwa aitora ropa regwai oenda naro mutabernacle. Teererai, kwete munzvimbo tsvene tsvene, aenda munzvimbo tsvene. Akapinda munzvimbo tsvene neropa iri radeura zvivi panze, raita atone for sin panze petabernacle. Tabernacle yainzi yasviba nekuda kweropa riya rine zvivi. Saka ngatitarise kuti Kristu paakabva panyika panapa akatakura ropa rake here, nekuti ropa rake rinonzi ndo rakageza zvivi zvedu. Ko Kristu paakaenda kudenga akaenda here neropa rake iri ranga rageza zvivi? Because kana akaenda neropa rakageza zvivi zvinoreva kuti akatakura zvivi akaenda nazvo kudenga zviri muropa rake. There was a reason for that, I will explain. But ichokwadi here kuti Kristu akaenda neropa rake iri rinonzi raigeza zvivi kudenga. Ishua here. Ipapo manje nyaya idzi pane yamakambotaura mukati symbolic. Nokuti Kristu mataura emukati pano pasi ndiyo outer court. Ndo pari kuurayirwa makwai. Kana makwai aurawa yaminamato kudai handizivi. Kuda ndizvo zvanwe. Minamato kuda yokwira. Teererai. Nyaya yacho iri complex kana vanhu vakasatonzwa ipapo yatopera. Tiri kuti makwai aiuya achiuraya patabernacle, pasanctuary, kuold testament. Ainongedzera gwai raizofa, the real lamb. That's why John 1:29 Jesu paakaonekwa naJohn the Baptist akati gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Right, Kristu aizobvisa zvivi zvenyika nechii? Neropa rake. Ndizvozvo. Kana chinzi ropa rake riri kubvisa zvivi, zvinoreva kuti ropa rake richaendwa nezvivi. Mukuendwa kwezvivi ndo kubvisa kwacho. Rakafa nemvura yaenda kunogeza pane tsvina posara pakachena. Saka mvura inosara ine tsvina, asi paya paendwa nemvura pasara pakachena. Saka ropa raJesu rakaenda zvivi rikazvigeza. Aiwa, kwete rikazvigeza, rikazvitakura kuzvibvisa pazvazviri. Kuti watorwa ukanyikwa muropa rake wobva waburitswa, chinosara chiri muropa zvivi, asi iwe wobuda wakachena. Saka ropa iri rine zvivi zvasara imomo. Muri kubata here zvikuitika pana? Handiri kuzviwa. Batai ndizviri important izvozvo. Ropa raJesu rakatakura zvivi zvevanhu vese. Ropa raJesu kwairi. Saka Kristu aifanira kuenda kunopresenta pamberi paBaba ropa rake, kuti ongororai muropa iri muone kana pana asara. Ongororai muropa iri muone kana pana asingagone kuponeswa, asara aine chivi. Ropa rangu ratakura zvivi zvemunhu wese. Ivo vachena. Kwandabva kwa hakuna ane mhosva. Mhosva dzavo ndadziisa muropa rangu. Aifanira kunopresenta ropa iri
pamberi pababa. Alright, kuti ropa iri rachenesa. Ongorai muone kuti hapana here asina kutakura zvivi zvakakaiswa muropa iri. Saka takaponeswa kare. Ndo zvatakuti nditsanangure. Now you understand the event of 1844. It's a crucial event. Yeah. Alright. Kana imukati Jesu warunda neropa kuti rindotariswa kuti pane wasara here wakasviba. Ndobva vanzi hapana. Handiti. Saka munhu wese wakachena. Munhu wese akaponeswa. Listen. Wakacheneswa zvii. Akaregererwa. Munhu wese akacheneswa akaregererwa kudhara. Saka vanhu chivoita zvaruda. Right. Ndopari kuita hondo manje baba. Yekuti wana wachina extra information. Yekuti basa right. Kudhira nechivi. Alright. Sana mura fundi. Because apa vanhu vanoziva kuti my brother, are you saved? Ndoda kuti hata saved. Right, kudhira nechivi. Once saved and you saved for all times. Right, kudhira nechivi. Mwari kana ari kurowana nechivi. You're going to see kuti muprocess iyi. It's not an event, it's a process. Kudhila nechivi. Mwari haasi kurowana nechivi ipapo. Mwari ari kushandisa process. Nekuti ada kumeka sure kuti chivi mu eternity future hachidzoki. Saka chinofanira kudhiriwa nacho once and for all. Okay. Saka Kristu paakatofa pai munhu wese was pronounced forgiven kubva kucreation kusvikira kune munhu asati azvarwa nawo. Ari kuzvarwa akaregerwa. Ndosaka Paul achiti hazvibve pamabasa enyu, but chipo chekungopiwa. Unozvarwa uri forgiven. Saka kureva here kuti kana ndaforgiviwa zvatokanga right, ndopanda kuda. Ndichitsanangura izvozvo, ndichitsanangura kuti tichafamba sei. But we know kuti John 3:16 Mwari akada nyika nekudaro akapa mwanakomana wake Kristu akapeka kuti ani nani unotenda. Good condition. Okay. Mamanya zvenye musina kuteerera. Condition. Unotenda. Ko kana usingatendi. Kana usingatendi. Saka chirege nditsanangure ndizvoda kuti munhu. Alright. Saka munhu wese alright mufundisi. Regai ndingoti apa pane nyaya apa. Patori nenyaya. I think taita kubata nyaya dzekuti vanhu vanoponeswa sei. Asi apa hedu tiri kuibata tichipinda nayo tiri munyaya 1844. Ndokwetiri kuinda. Ndamboverenga Hebrews. Ndozvatira kuti tione kuti vanhu vari kuti murambo teererai. Vanhu vari kuti Jesu paakaenda kudenga ndo paakasvika kunopinda munzvimbo tsvene. Ndozvatiri kuramba izvozvo. Nokuti handizvo zvakaitika. Handi keteni rakabvaruka pakabva Jesu. Right, kuvharuka kuketeni kuti inzvimbo tsvene ndobva yadi. Right. Yaseparatwa kunzi hakuchina kuti nzvimbo tsvene. Alright. Yose yachi. Alright, nzvimbo tsvene sei yakadambuka jira rayo. Nekuti pano panyika nzvimbo tsvene ndo mainzi muri kugara Mwari. The presence of God is dwelling. Saka now because basa raakutransfer kubva panyika panapa raakuitirwa kudenga, hatigona kuramba tiine jira iri rakavhara nekuti rairamba richipronounsa kuti masystems epanyika etemberi achiri valid. Kudambuka kwaro kuti even the glory of God is departed. Basa rese raakuchiitirwa kudenga nekuti muprista mukuru auya ende akuenda mutabhenekari isina kuitwa nemaoko, akuenda mutabhenekari yaMwari chaiyo. Ndoma zvaakuitirwa. Saka chimbira henyu masystems nekunetseka nenzvimbo tsvene iyi. Ndosaka jira rakadambuka. Raitaura kuti masystems have been transferred to heaven now. Zvinhu zvese zvaakuitirwa kudenga. But we know kuti heaven kudenga hakuna chivi. But katimboverenge ibhuku raHebrews ritsanangure zvinhu izvi. Alright. Verenga henyu. Asi maybe musati maverenga. Mufundisi. Jira rabvaruka rine zverinoreva kubvaruka kwaro. Ndizvatatsanangura. Nokuti ndogona kuhwisa kuti kubvaruka kwaro wakutaura kuti zvanga zviri zvepasi izvi ndozvanga ndozvamatsanangura. Ndizvozvo kuti zvepasi izvi zvokuti kune zvimakombatimenti zvapera. Izvezvi direct.
tiri kuti kudenga macompartments ariko. Kubvaruka kwejira kwaitaura kuti system yemuholy place nemumost holy place yakuitwa transferred to heaven. Hamusisina high priest panyika anokupindirai musanctuary yepanyika. Saka kuvharuka kwejira kuti yashama, bhozi kana jira rabvaruka riri kuti the glory has departed, chaita kuti sanctuary irambe iri valid. Ijira iro rere rainzi chidzitiro, nekuti ndo rairamba richipronounsa kuti glory yaMwari ichiripo. Sanctuary iyi ichiri valid. Ndosaka muchiona pakavakwa temberi nguva yana Nehemia zvinonzi glory iyi paisina kudzika, wadhara wakachema. Asi Hagai akazoti no, kwasara nguva imwe chete. Hagai chapter 2 verse 9, ndichazungunusa nyika yose nedenga rose, ndichazadza imba iyi nekubwinya kwekupedzisira. Kubwinya kwekupedzisira kwemba iyi kuchapfuura kwekutanga. Yanga iri profesi yekuti Jesu aizofamba mutemberi iyi achiisa his glory. We know kuti pana Matthew chapter 23 na 24 Jesus walked in the temple. Akanedza newana achiti imba ine yakanzi chaiva kunamatira makuita imba vhari makuru akaisuka. Akaisuka. Saka tiri kuti Jesu ari kuti zvandafa we are transferring. Denga ari kuti zvinhu zvese zvakutransferwa maprocess ese esalvation takunomapedzera in heaven. Saka baba haina kusukwa. Mutsa waSatani wavharwa. Okay. Satani hasina access yekuti machidzokera kudenga. Ndisaka Jesu ati ndakaona wakaipa achiwa kudenga semeni kuti achadzingwa. Ndisaka Revelation chapter 12 verse number 10 inoti farai kudenga nemunogarako nekuti mupomeri wedu hama dzedu akandirwa panyika achauye, uye anga achivapomera masikati neusiku. Vakumukunda vari panyika vakumukunda neropa regwayana. Ndeshoko rokupupura kwavo. Havadi upenyu hwakusvikira parufu. Zviri kutaurwa Satani kudenga adzingwa. Saka because the devil is no longer in heaven, maprocess ese ekutongwa kwake nekubvira mutongo wake nezvi zvichaitwa newatadzi zvicharongwa in heaven. But basa racho harifaniri kutangira munzvimbo tsvene tsvene, rinofanira kutangira munzvimbo tsvene. There is a reason for that and the Bible explains. Vanhu vanofunga kuti Jesu paakaenda kudenga akabva angonanga straight munzvimbo tsvene. It's misunderstanding. Munzvimbo tsvene tsvene, it's misunderstanding. Jesu akanopinda muholy place asati apinda mumost holy place. Mumost holy place Jesu aifanira kuzopinda nenguva yakatarwa, nekuti ndo zvatinoona zvaidzidziswa maHebrews pavaita maHebrew feast. PamaHebrew feast vaita Day of Atonement, Yom Kippur yaitwa yo musi wa10 Tisiri, ndo paiitwa Day of Atonement. Muprista mukuru yopronounzwa Sabbath day, vanhu vese kunzi rest, chemai zvivi zvenyu. Poitwa investigation zvachiitika gore rese. Wanenge wapona wochienda kumutambo wematumba kunofara nemahigh priest wachipembera kuti wararama. But munhu asina understanding yezvinhu zvese izvi ari kungosangana nemuprofita wenhema nemaapostori ariko mazuva ari kunyepera wanayo. Anongotanga kutofunga kuti ndo zvakaitika. No, we need to start carefully. Ndo zvatiri kupa panapa. Ndisaka mati Bible truth. Saka let the truth be told. Let us prove now using the Bible. Toona kuti Jesu akasvikira nzvimbo ipi. Alright, ngatichiwa from the Bible. Apa tiri kubata zvakaitika. Understanding here. Tiri kubata zvakaitika 1844. Ndo kwatiri kuenda. Isusu mufundisi vari kuti ivo Jesu haana kusvika achipinda munzvimbo tsvene tsvene. Zvavari kutaura kuti ndezvekuti kudenga kune sanctuary. Sanctuary ine nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Haichina outer court. Asi mubvunzo wanga uripo ndewekuti kweiko kudenga uku kungagonzi nzvimbo itsvene iyi tsvene tsvene, hakungozi kutsvene tsvene here kudenga, nokuti ndo panzvimbo chaMwari. Kudenga kune Moses pana Exodus 25 akanzi kana wakuvaka sanctuary panyika unotora mufananidzo weyandichakuratidza here kuno kudenga. Saka kuti saita confusion Mwari akati kana ndira kuziva kuno kuzviri kuitika. Saka sanctuary iri kudenga, tabernacle iri kudenga yakafanana neyakavakwa pasi. Asi zvimati haina outer court. Iyo yakavakwa haina outer court. Why? Because chainzi Moses akanzi tabernacle. Ndiyo yandichakuratidza. Chinonzi tabernacle chaakaratidzwa inzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene.
ndokubva Mwari azomuti asi panze petabhenekari ndoda kuti uise mimwe midziyo. Okay. Wozoisa jira ewo panze rinopoteredza nenzvimbo iri panze. Alright. Ipapo matsanangura. Aha. Nokuti ipapo vazhinji vanga vazhinji havapahwisi. Ndosaka tati basa regwai raiurayirwa panze. Gwai ndiKristu akaurayirwa kunoko. Panze petabhenekari riri kudenga. Anenge abuda. Yes. I think mabudisa mubvunzo uyu ndonga wakakosha kuti mubudise zvingangova zvisingazikamwi nevamwe vevafundisi. Kuti matotaura mukati azvo kudenga chakaratidzwa Mozisi itabhanikari and tabhanikari ine chokuita nenzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene. Handiti ka handi mabata manje zvekubvunza kwakanaka. Saka taakuti isusu ngatichitarisei wamwe wakuti manje Jesu abva pano panze akandopinda munzvimbo straight munzvimbo tsvene. That's wrong. Nekuti we know kuti Moses akadzidziswa kuti nzvimbo tsvene haingopindwi. Wangoitwa muhigh priest kuriyo kana waappointwa muhigh priest hazvirevi kuti watopinda haufanira kubva wapinda munzvimbo tsvene. Unopinda nenguva. Priest aiapoindwa nguva yaanoapoindwa asi kuzopinda munzvimbo tsvene nenguva yakatagwa aipinda munguva yakatarwa. Saka ndo 1844 ndo kwatinoda kuenda nemiko. Ngatichina ipapo ndahwisisa. Right. Saka zvaita zvakanaka. Ndaona kuona ndofamba nemise apo kundisazorasika nemi ndichifamba. Izvo zvatakuda kuita mufundisi. Atingi kuda kune vamwe vakatitsererawo vari kuda kunzwa nezvemakore vakaramba vakabatirirawo pa 2300 kuti izvo zvitava kuti Jesu mugore paakapinda indirini paakaenda kudenga i31 here i-AD 31 ndizvozvo handiti AD 31 ndo paakaenda then AD 34 Stephen ndobva waburawa ende apa tati akabata 70 weeks ndobodzoperera kuti Stephen wachiurava shoko raparidzwa zvemene kumaJudha nokuti apa panga pasati pabudwa vanga vachiri muJerusarema pakanzi tariyimu ndozvamamuchitaura. Yes. Saka kuda pane vamwe vachiri vamwe ndevenhoroondo kana nevehistory. Saka vakuda kuti alright imi mati AD 34 ndo pamasvika chimbotidoderai timeline inonzi timeline kuti panguva yakati vasvika panguva yakati vadai pachitaugwa makore. Alright. Handizivi kuti ndikaite sei but andira kuti zvinoita kuti tisarasika mukufamba munhu kana asikada kurasika anotora maHebrew feast aya ari 7 but we know kuti kana chitaura nyaya yetime iri mutimeline imafambira aita nguva tibva kuold testament nguva yaDaniel. We know kuti mugore ra605 BC Nebukadnezar ndo paakaenda kuJerusalem. Handiti akanotora nhapwa akauya nadzo kuBhabhiloni. We know kuti Nebukadnezar ndo yaatanga kupa visions kusvika mugore ra538 BC umambo weBhabhiloni uchibva. From 538 kusvika mugore ra339 umambo weMedio Persia ndo uri kutonga. From 339 tiri kuona kunosvikira mugore ra198 BC paBattle of Padna ndo patinoona the Roman Empire ichiuya into power. So Roman Empire ichiuya into power inonosvika mugore ra538 AD inokrosai. But kuti pakati apa maevents akanga achiitika ndo panouya Jesu AD 27 ndo panobhabhatidzwa ndo panobhabhatidzwa zviri kuitika apa. Ina handisida kuenda mumakore aya nekuti vanhu vangarasika. Ndoda kuti ndirambe ndine system yaMesaya yaari kuteera nekuti Jesu paari kuuya ari kuteera isystem inodhila nesin nekurowana nechivi kusvika chapera. Saka maHebrews anga akapiwa awareness yekuti imi tambai mafeast mitambo anonzi maceremonial laws. Mitambo iyi ndo kalenda yaMesaya yaachateera. Feast of Passover, Feast of Unleavened Bread, Feast of First Fruits,
Feast of Pentecost, Feast of Trumpets, Feast of Atonement, Feast of Tabernacles. But I is very, very important. Feast of Passover, musi wa 14 Nisan, ndo paiurayiwa gwai iriya rinonzi rePassover. Jesu akafa musi wa 14 Nisan. Paul anotaura kuti sei Jesu akafa paPassover. Vakorinde vekutanga chapter 7. Paul anoti Pasika chapter 5 verse 7. Vakorinde vekutanga anoti Pasika yedu yatakabayirwa ndiKristu. Kamurudi haana kufa paEaster. Jesu akafa muday of Passover. Ndisina kupinda imomo. Pandau kuti muona kuti ando nangobvunza. Aiwa ndizvo. Saka Easter ichinja kamuri muna April yemboitwa haina fixed date. Nokuti zvinhu zvakaitwa newanhu. But now biblically Jesu akafa musi wa 14 Nisan. He fulfilled Passover, mutambo ceremonial law ine chekuita nePassover. That's why Passover tisasaite. Nekuti Jesus fulfilled that Passover. Jesu anga ari muguva the next day musi wa 15 vaibva vanzi vaite mutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Mbiriso yaimirira chivi. Saka mwiri waJesu wanga usina chivi. Musakaisa fana kudyiwa nehonye. Christ was tempted at all points yet without sin. Saka Jesu kupinda muguva akabuda asina honye. Kuroti akaprovwa kunzi mwiri wakaona chivi. Saka anozadzisa mutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Saka achiti ndini chingwa chakaburuka chibva kudenga. Right? After that kwaita mutambo wema-first fruits. Vakorinde vekutanga chapter 15 verse 21. Paul anoti Kristu ndiye chibereko chekutanga kubva kuvakafa. Saka musi wa 16 Nisan vaibva vaita mutambo wema-first fruits. Kupredict kuti Jesu aizomuka kuvakafa. Muri kuona here kuti Jesu ari kuteedza process yemafeast. Then vaiverenga 50 days after Passover voita Pentecost. Pentecost ndo yavaipemberera kuti taakuchitanga kuita basa rinoitwa muTabernacle. Muprista akukwanisa kupinda muTabernacle vachitanga kutarisa zviri kuitwa muTabernacle. Kureva kuti Kristu akutanga basa munzvimbo tsvene kudenga. Iwo ukati Kristu ndopabva apinda munzvimbo tsvene tsvene zvinoreva kuti haachagone kufifila Feast of Trumpets. Haachagone kufifila Feast of Atonement. Nekuti Passover kana iriyo Jesu paakabva atopinda munzvimbo tsvene tsvene. Ko Feast of Trumpets. Feast of Trumpets mabhosvo airidzwa kuti gadzirirai muprista mukuru akuda kupinda munzvimbo tsvene tsvene. Day reYom Kippur rakuda kusvika. Ende kubva pa Day of Pentecost kunosvika pairidzwa matrumpets paitora mwedzi mizhinji. Almost 6 months. Muprista asati apinda munzvimbo tsvene tsvene. A long period. No long period it was prolonged from AD 34 to 1844. Saka tangeta tsvaka kuti Jesu paakasvika kudenga akasvikira munzvimbo tsvene tsvene here kana kuti munzvimbo tsvene. Alright, iwo mufundisi ndonga mazama kupindura pamataura imimi kuti tinofanira kuwisisa nesanctuary. Aiwa, handina kuverenga mavhesi acho. Ndangotsanangura saka munhu anozoti ko 1 bhuku raHebrews riri kutaura kudaro. Saka ndauti ndiverenge ndione kuti Hebrews anga achi vanhu vakaverenga vasina kunzwisisa. Ndira kuverenga pavanotaura ndiwaratidza kuti no Jesu akasvikira munzvimbo tsvene kwete munzvimbo tsvene tsvene. Saka rega ndiverenge ipapo kuitira kuti tinzwisise manje tiita nevhesi rinobvisa mist iyoyo. Saka now you see kuti masubjects aya ari under a lot of concentration because they are deep now. Zvinhu zvinozikanwa nevanhu vashoma. Vari kungonamata ndisaka muchiona even grace is abused because vana vanzwise zvinhu zvese izvi. Chavari kuti nyasha havana understanding nacho kuti chine judgment mukati. It's a delay of God. Grace is a delay of God. Achimira judgment yake iwepo watadzi wachipiwa nguva yekuita repent. It's a period. Saka ngandiwerenge panapa Hebrews 9. Ndinoti ndiwerenge panapa. Paul ari kutsanangura sanctuary iyo yaya. Mbuku raHebrews kuti vanhu vasanetseke. Saka from Hebrews chapter 9 verse 1 to verse 10 Paul is explaining. Ndoda ngopika mavhesi mashoma from verse 1 to verse 10. Ari kutaura system yanga ichitika panyika. Then ndozoverenga system akutaura transition yezvakuitwa kudenga. Paul anotaura panapa anoti zvino
nei sungano yekutanga yakanga iri murayiro yekushumira Mwari nayo neimba tsvene yenyika, nokuti tebhenekari yaiva yekutanga yakagadzirwa makanga muine chigadziko chemwenje, tafura yezvingwa, ipapo painzi panzvimbo tsvene. Zvikanzi muya mamune kuti mamune mwenje minomwe, tafura yezvingwa ne-out of incense, ndo yainzi nzvimbo tsvene. Pataiwa rashandisa ati inonzi nzvimbo chii tsvene, ndo first section yetabernacle. Verse 3, zvino pamberi kwechidzitiro jira riya chechipiri, pamberi pechidzitiro patabernacle yainzi nzvimbo tsvene tsvene. Saka atitaurira zvakanaka. Saka po according to Paul tine nzvimbo tsvene kuseri kwejira ndokunzi kunzvimbo chii tsvene tsvene, asi kudenga. Aiwa aritaura panyika pana payakavakwa naMozisi. Okay. Then ndakuchiverenga manje kuti kokudenga ari kuda kuti vanhu vatanga kuti dzidzai zvekudenga muchishandisa zvamakapiwa panyika. Apedza kutsanangura izvi akachizoenda nesu kudenga manje. Kuti chii chaitika Kristu paaenda kudenga. Ngatione kuti Kristu paaenda kudenga aenda munzvimbo tsvene here kana kuti ananga munzvimbo tsvene tsvene. Verse 11. Teererai. Asi Kristu teererai, akati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda mutabernacle yakapfuura pakukura napakuvakwa isina kuitwa nemaoko. Saka Kristu paakaenda kudenga akaenda mutabernacle here. Tabernacle yakaenda haisi yaMozisi, nekuti ati haisi yekusikwa kuno, haina kuitwa nemaoko. Batai yakapfuura pakukura napakukwana, ndiko kuti isiri yekusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi mutabernacle iyi kana neropa remhuru, asi neropa rake chairo. Saka Kristu akatakura ropa rake here? Akatakura ropa rake. Zvanachitaura kana akatakura ropa rake rine zvivi, akasvika nezvivi kudenga, saka achasvibisa tabernacle iyi. Zvinoreva kuti inofanira kuzochenurwa. Teererai, akasvika neropa rake, neropa rake chairo, kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene. That's Hebrews 9 verse 11 na 12. Akasvika panzvimbo chii tsvene. Asi ambotaura kuti kune nzvimbo tsvene nenzvimbo chii tsvene tsvene. Angadai ataura kuti akasvikira panzvimbo tsvene tsvene. Kristu neropa rake akasvikira panzvimbo tsvene, ndo paakatangira kusvikira. Alright. Haana kunanga munzvimbo tsvene tsvene. Munzvimbo tsvene tsvene anofanira kuzopinda, nekuti Kristu ari kuteedza timeline yemaHebrew feast. Anofanira kutombomirira kuti paridzwe matrumpets. Kana matrumpets aridzwa, nzvimbo tsvene tsvene yozovhurwa. Alright. Mufundisi, ndonga panapa zvakatikoshera kuti hatisi kungotarira nhoroondo, tiri kutaura nhoroondo nezvainoreva. Zviri kuitika munhoroondo ndo zvakanyanya kutikoshera. Saka imataura imi mukati wakasvika panzvimbo tsvene tsvene. Ivo Mwari Baba vari papi? Vari munzvimbo tsvene tsvene kana kuti munzvimbo tsvene? Right. Saka zvakanakira nawo ndozvokuda. Nekuti wakaenda kurudyi rwaBaba. Inova complex nawo murambwi. Nekuti nawo zvinoita zvokudayo. Nekuti hapana munhu akanga achinyatsonzwisa kuti zviri kuitika painyorwa nana Paul. Mwari akatipa bhuku raRevelation, bhuku razvakazarurwa. Bhuku razvakazarurwa rinotibatsira kuti tinzwise kuti Kristu haana kusvikira munzvimbo tsvene tsvene, akasvikira munzvimbo tsvene. Nekuti Johani pachitsuwa chePatimosi akawana access yekuenda kudenga. Munzvimbo tsvene according to Hebrews 9 mune midziyo mitatu. According to Old Testament mune midziyo mitatu. Mune mwenje minomwe, tafura yezvingwa ne-altar of burning incense, panopisirwa zvinonhuhwira. Handitika munzvimbo tsvene. Johani pachitsuwa chePatimosi first time yaakaenda muvision akaona Kristu Jesu achifamba kudenga mutabernacle. Ngandiwerenge. Aifamba ari muapartment ipi kudenga? Mutabernacle. Nekuti Jesu anga ari mutabernacle. Mutabernacle munzvimbo tsvene here kana munzvimbo tsvene tsvene? Tinotarisa midziyo iri kuonekwa muvision. Inotiudza kuti Kristu anga ari pai. Johani ari kuzoenda kudenga
around AD 90 mumuono Jesu atofa aenda kudenga kudhara kurova kuti makore mazhinji Jesu akudenga. Ngatione kuti paakasvika kudenga akaona Jesu ari munzvimbo tsvene-tsvene here kana kuti akaona Jesu ari munzvimbo tsvene. Ngativerengei zvakazarurwa chapter 1. Ngatitarisei pana verse 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva raShe, ndakanzwa inzwi shure kwangu rinenge serehwamanda richiti, izvi zvaunoona uzvinyore mubhuku utumire pakereke nomwe paEfesasi, Simina, Tiratira chichi. Verse 12. Ndakatendeuka kuti ndione izwi rakanga richitaura nini. Ndakatendeuka ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe. Zvigadziko zvemwenje zviri pai? Zviri mutebhenekari ipi? Munzvimbo tsvene. Saka apinda muvision aenda kudenga. Abva asikonanga straight. Chaakatanga kuona achipinda akaona mwenje minomwe. Kuroti Johana apinda munzvimbo tsvene. Listen. Napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe akafanana nemwanakomana womunhu. Akabva aona Jesu ari munzvimbo tsvene. Haana kuona Jesu ari munzvimbo tsvene-tsvene. Munzvimbo tsvene-tsvene mamune areka. Panapa John ari kuenda AD 90. Ari kusvika Jesu ari munzvimbo tsvene. Haana kuona Jesu ari munzvimbo tsvene-tsvene. How dare now you preach kuti Jesu akaenda munzvimbo tsvene-tsvene. Paakaenda kudenga. That's heresi pamusoro. Matsanangura ibaba. Asi pane mubvunzo wandabvunza. Ndikati ko Mwari Baba, handi Jesu wakaenda ku the right hand of the Father. Vari munzvimbo tsvene-tsvene here kana munzvimbo tsvene? Right. Saka muprocess iko zvinezvi as we are preaching now, God the Father is in the most holy place. But pa time yakaenda Jesu kudenga, God the Father was not in the most holy place. The throne of God was in the holy place. Zvinotsanangurwa nebhuku raRevelation. Rikaende ndipo. Indai. John the Revelator, mudzidzi waJesu, akaenda muvision pana Revelation chapter 4. Paanosvika anoona chigaro chaMwari. Aona chigaro chaMwari, anotaura zvinhu zvazviri padhuze nechigaro chaMwari ichi. Teererai. Ndoda kuti ndiverenge verse 5. Nchidzika nayo. Napachigaro choushe pachibuda mheni namazwi nekutindira nemwenje minomwe yakanga ichipfuta iri pamberi pechigaro choushe. Mwenje minomwe inooneka pai? Munzvimbo tsvene. Right, anoramba achitarisa chapter 5 anoona Jesu achisvika kudenga. Arida kuratidza kuti Jesu akafamba sei. Chapter 5 anotaura pana kuti ndakaona akanga ari pachigaro akabata bhuku yanga yakanyorwa mukati nekunze. Continuation yevision yaDaniel 8, but this is a deep stuff now. Pandira kuti ndingopa aita kuti pave easy. Anotaura oti bhuku yanga yakanyorwa pakatsvakwa munhu anogona kuivhura pakashayikwa munhu. Akachema kuti ndiani anogona kuvhura bhuku iyi kana kutarira mairi. Hanzi mumwe akati usachema, tarira shumba yerudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakunda Jesu kuti izarure bhuku iyi. Tarira zvaakataura. Anoti zvino ndakatendeuka ndikaona pakati pechigaro choushe, ndikaona pakati pezvisikwa zvipenyu zvina napakati pevakuru gwayana rimire ndiJesu, rakaita serakabayiwa, the cross, rine nyanga nomwe nemisoro minomwe, iri mweya minomwe yaMwari yatumwa kunyika yose. Rakaita rikatora bhuku rorudyi rwaiye akanga agere pachigaro. Zviri kuitika pai? Nyanga nomwe, mwenje minomwe. Zviri kuitika munzvimbo tsvene. Ndo mune chigaro choushe. Saka the throne of God, Jesu paakaenda kudenga akanosangana nayo munzvimbo tsvene, kwete munzvimbo tsvene-tsvene. But the throne of God inoonekwa na Daniel 7 achiti makumbo acho anga akaita semavhiri ane moto. The throne of God haina makumbo anenge aya makumbo atinoziva ari pamacheya. Ine mawheels, ine mavhiri, inofamba. Ndosaka uyu Ezekiel anotaura kuti speed yacho yanga yakaita se a wheel in the middle of a wheel. Yanga ine makumbo anomhanya mavhiri. Saka the throne of God inofamba nemawheels. It runs over the holy place and the most holy place. Because nzvimbo tsvene haisi yekusikwa kuno. Mukati mayo mune capacity yekutakura mazana namazana avatumwa vasingaverengwi. Hebrews chapter 12
Revelation chapter 5 verse 9 anotaura ndakaona mazana namazana avatumwa vasingaverengwe, thousands and thousands musanctuary iyi. It's not a small thing. Ngirozi dzinokwanawo madziverengeki. Panyika panapa tine vanhu 7 billion vakuenda ku 8 billion, we can count them, but vakawanda. But in heaven you can't count numbers. Vanokwana vese mutabernacle. It's actually a massive thing. Saka chigaro chaMwari chinofamba chichitenderera chine mawheels, makumbo acho anonzi anopfuta moto. Saka munzvimbo tsvene ndoba chaachiri chisati chaenda munzvimbo tsvene tsvene kuti judgment yaMwari ichitanga. Saka Kristu paakaenda neropa rake kudenga akasvibisa nzvimbo tsvene. Alright, maybe pane vamwe vari kuteerera tingazovarasha, toda kuti tirambe tikambodzikisa todzoka munhingiri, nokuti mubvunzo wowe vamwe ndekuti iwo makore 2300 tikumaona sei tasvika pa-AD 34 panourawa Stephen, Jesu watova kudenga. Then tichibva pa-AD 34 taakuti shoko ratoparidzwa kumaJudha raakuchibuda manje, raenda ropinda. Now we know church history inotiudza kuti chechi yasara nemaapostles, they were all killed. Chechi yakaita dambudziko rekupinda munonzi madark ages. Apo tinoona the Roman Empire, mapagans, vanhu vanga vasingatye Mwari, vakaita flood into the church through period yana Constantine. We know kuti pakaita dambudziko nekuti vakomana vakanga vasingazive Mwari ari mapagans, but vakanga vachiti vakuda kunamata. So vakaswochinja system yaMwari vachishandisa chisimba chepersecution. Ndopa tinoona zuva rekunamata resabata richichinjwa from Saturday Sabbath to Sunday first day of the week, nekuti vakanga vachida kukoshesa zuva ravainamata zuva sechisikwa. Izvi zviri kuitwa nevanhu vari kuti vari muchechi. Chechi iri kufamba paperiod ivhangeri riri kurohwa. Makore aya e2000 ari kufamba. Bhozva unongoita iwo unotora AD 34 ne-1810 years dzasara kudzibayirira dzosvika pana 1844, but chechi yakanga ichifamba. Nguva iyi Kristu akanga achipa vhangeri remuchinjikwa kuti riende kuvanhu vagamuchire ropa rake, nekuti basa raKristu paakaenda neropa rake kudenga, vanhu vese vakaregererwa. But now kuregererwa kwedu, we must claim the promises of the blood. Kuti iwe waudzwa kunzi tiketi rako rekukwira ndege ratengwa, asi unofanira kuita check in na 5. Ukasaita check in hauna kwaunoenda, kunyange tiketi rakatengwa. Saka everyone, his ticket was booked by Christ and his blood, but we must claim that ticket of his blood. Alright, iyo ndapawa. Saka nawo tiri kuti paitika izvi Kristu vhangeri rakanga richirohwa, tichazoibata. Saka tiri kuti isusu AD 34 Stephen wapurawo tapedza 70 weeks. Handiti 70 weeks dzapera manje taakuchitaura kuti shoko raakuenda kuma-Gentiles. The church is growing. Yakutaka kukura church ichiwedzera, but it's being persecuted, it's being infiltrated by the devil. Achisa power politics rakanga richaswa na Nero, Domitian, vana Constantine vari kutaura maemperors akauya in power. Kudzamara taona chechi yachinyikwa manje yakunzi Catholic Church, Roman Catholic Church. Roman because maRomans aita Catholic, universal, kuti tinotenda muzvese, tinotora zvese, whether zvifananidzo. Even up to this day the system of Catholicism use minamato yakaitwa navanhu kudhara, macatechisms, they use mifananidzo, vanhu vane zvidhori zvavanoshandisa zvana Mary, zvana Jesu, but Bible ichiti usaita mifananidzo. They've even removed the commandment inoti usaita mifananidzo. They've removed zuva resabata vakaisa paSunday. Saka this system to persecute vanhu vese vaida kuti go against this, vainzi maheretics, they were killed. They had killed 50 million Christians by this time. Persecution. Alright. Saka iyo period inonzi period of dark ages. Chechi yakatanga kufamba ichistruggle. Now kwakaita period yereformation, but nona mareformers. Alright. Dark ages yakatora how long? Yakatora makore 1260 years. Yakanga yaprofitwa naDaniel. Tiri kumaverenga futi here pa. Yes, aripo, ari pakati.
aripo ipapo ari kutofamba achitokalkuletwa ipapo paperiod. Ari kutaura naDaniel 7 ndiwo ari kunzi nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva kanyanga kari mupawa kakabata sanctuary kachitsikira zvokwadi pasi kachiuraya vose. Alright, nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva time and half a time. Saka time is considered as a year times 2 years and half a time. So unenge half year. Half year. So wakuchicalculator 2.5 years woona kuti dziri kupa makore mangani madays mangani 1260 a day to a principle waona 1260 years. Saka the Catholic Church was in power from 538 AD to 1798 ndopainzi kanyanga kachabatwa kopiwa ronda. Alright, then kuda hatithingi vanhu vangawisisa ipapo kuti tikaverenga AD 34 kusvika 1844 makore ayo vanhu vanogona kukalkulata handiti vanokwanisa kukalkulata but zvakakosha ndezvekuti 1 tabata isusu mufundisi kuti kupinda not that kuvurawa kwaStephen then kuzofamba kweshoko kukura kwechecho chechi yakura ndopo vozouya voti chechi yaane influence regai tichipinza dzidziso dzeduwo through this big church ndo zvamataura Satani angaitatsikai izvozvo ndo zvakaunza madark ages vanhu vakapeseketwa then tozoita reformation ndopanomuka vana Martin Luther vana John Wesley vakomana reformation. Saka takuzvara vana Baptist vana Methodist vanani vanhu vari kuda muCatholic system. Saka izvi ndo zvaakuzoti kweva tosvikawo kunana Miller. Now Mwari aona truth yakanga yakasprauta mureformation but yanga iri still divided yaifana kuzounganidzwa. Saka William Miller akazadzisa Feast of Trumpets because ndiye murume akaridza bhosvo rekutaura message nechekuita nekuchenurwa kwesanctuary mupfungwa dzaMwari kuti Miller ngaachita basa aridzire vanhu bhosvo rekuti nzvimbo tsvene yakuda kuvhurwa though iye kunyangwe anga akarasika paevent aiti kudzoka kwaJesu. Alright, imira ipapo mufundisi regai ndikubatei muromo. Tanga tambotaura nyaya yereformation handiti reformation iyi tinozopinda papi nenyaya yeAmerica? From now we know America was rising nokuti ndo kunozomukira kavana Miller. Yes, I think subjects anofana kuzoitwa ari apa ndanjida kuti but ndira kuti timbomabata America inotanga kuita rise from 1798 chena mberi we start to see America ichita rise into power. Yakatanga nemakristu akanga atiza persecution in Europe. Persecution in Europe yakanga yakonzerwa nemadark ages. So vanhu vakanga vachitiza vakaenda maAmerica pavakasvika maAmerica the church fathers and all the pilgrims vakanga vachifamba ndo vakanotanga the nation of America yakanga iri under religious liberty constitution yavo kuti politics nechurch hazvizosangani ndo zvinokonzeresa confusion zvinokonzeresa persecution. Chechi chamira yega asi chirespekta liberty to conscience detect of conscience. Vanhu vafana kumanikidzwa panyaya dzekunamata vafana kuva free to choose zvavanoda kunamata vasingambunyikidzwe as long as Bible richitaura to conscience. So vanhu America started to build and to rise after 1798. We know that France was already a superpower by then. Nana Napoleon Bonaparte kantakaita history. Alright. Ipapo ndo pandachida kubvunza kuti tisati tasvika 1798 pane inonzi French Revolution. Yes. Irimo iri muBhayibheri? Irimo kana takuverenga vana Revelation chapter 11 tinoona French Revolution indozodzidzwa panotaurwa inoburitsa nyaya yema2 witnesses aizoisirwa pasi asi anozoita rise again into power. The 2 witnesses is the Old Testament that witness for Jesus and the New Testament that witness for Jesus. France mutime yeFrench Revolution we know kuti vakawisira zvokwadi pasi vakati Bhaibheri havacharide. Saka tiri kuti here isu panguva yeFrench Revolution
shoko riri kuramba richindira mberi richinda kuvanhu vose rabva harichazi kumajudha chete. Aiwa, riri kuenda, riri kutofamba, vhangeri ranga riri kufamba. But in heaven, kudenga, Christ is still in the holy place. Why? Because vanhu vari kuparidzirwa panguva iyi. Ngererai pari very profound apa. Vanhu vari kuparidzirwa panguva iyi kuti Jesus died for your sins. His blood can forgive your sins. Vanhu vari kutaura zveropa rake. Kwava kusina mharidzo dzesabata. Sabata, terera, sabata harisi gospel. Rinouya because riri pamutemo yaMwari inoita kuti tiwane gospel, his grace. Saka tichiri taura because pane vakarichinja. Rinofanira kuti ramba riripo nokuti Satani ukatyora 1 une 0 paese. Saka vanhu vakanga vachitaura the gospel is the cross. Shoko romuchinjikwa is the gospel. The good news is that Jesus died for all men. Munhu wese anosanganikwa naye pamharidzo yekutanga anofanira kuziva kuti Jesu akamufira. Jesus loves him. Jesu anomuda akadaro is able to change that man. That is the gospel, the message of character. But because doctrines dzinotiendesa ikoko were changed also mutime dark ages, then it's not possible kuti taure kuti uri kunzi unodiwa wakaita sei. Tokudzwa kuti pane murayiro wakatyorwa, ndope murayiro ndopatitaumotanga kugadzirisa pakakanganiswa. Saka Satani akazisa confusion yekuti titangire kure nemunhu. Saka panguva yese Jesu akanga achimira kupinda, achimirira a certain time yekuti vhangeri rimbosvika kumunhu wese, kuti nzvimbo tsvene ichivhurwa. That's why muri kuona muperiod iyoyo slave trade yanga yatotanga, kuti watema wachitanga kutorwa wachiendwa nawo kwangu nevhangeri, watanga kugamuchira Kristu. Saka the African man had to learn it in a hard way, because by this time an African man was busy worshipping idols. Anga akuna matamuka kunyange iye muconscience dzake kune kwazvaimuendesa. We need to start all these things. Akoshoko arina kusvika iri paAfrica paEgypt ando wakatiziswa. But now tikuti the African man was everywhere now, nekuti sitonzi takabva kuguruswa. By this time Jesu asati apinda munzvimbo tsvene maAfricans were everywhere. All right. Mufundisi, they were supposed to be given a chance also to receive Christ as their personal savior. Nyaya yetiri kutaura iyi yakadzama, inotora nguva. Yes. Nguva yedu toda kuti ndoona zvimwe zvokuita. Yes. Panyika pano tinomanya. Nguva yedu yaita sokufamba. Asi imi mataura izvo zvichabata. Tikabva parubhabhatidzo kwaJesu tikasvika muna AD 34. Muna AD 34 makatikoshera kuti kuvurawa kwakaita Stephen ndo kwakazobva kwavona kuti shoko riindiswe kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tapedza makore 70, vhiki 70, which is about 449 years. Saka apa vhangeri harichi mumajudha chete, raakufamba richienda kwese. And kufamba kuri kuita vhangeri muri kutaura imimi kuti vanhu vose pasi tenderere, zvisinei kuti uri mujudha, zvisinei kuti uri muGiriki, zvisinei kuti uri mutema, vava kuti vazive shoko. Takamirira chiitiko cha1844 handiti ndo zvakatikoshera izvi. Tiri kubata nyaya dzakakosha mukufamba kwenguva. Tikataura mumataura kuti madark ages nezvimwe zvakadaro. Hongu ndandambobvunzawo mibvunzo mukati kuti iko kudenga kwamuri kutaura uku hando kuna Mwari. Kana takutaura mezha yovutsvene tingagozoti kune ground rimwe riri holier than the other. But mabudisa mukati zvanga zviri kudenga kune tembere, tabanekeri, ndiyo yakanzi tarira iri kudenga. Wei vakapasi kureva nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene. Mukazoti ndosaka Jesu wakafira kunze kuno. Ino nyika yatiri ndo nzvimbo iyi, ndo kunze kuno. Handiti tichakuda sanctuary tichazona zoibata. But panapa tadodoma tikati from 1834 tiri kuona shoko richinda, chechi chikura, ndobva pazouya kushungurudzwa kwemaKristu. Pachichinjwa nguva, ndo pakachinjwa nguva iri kuti
sabata ravasandi ndizvo ndo pakachinjwa time ndizvo zvese but tikuti chi saka ndo pamuri kuti here ndo pakasimuka chinyanga chiya ndo pari kusimuka the beast the little one in Daniel saka zvine zvada kuzodzidzwa in stages but we know kuti that is patisvika pana AD 34 makore 449 adambura kubva pana 2300 saka ukabvisa 449 muna 2300 unosara ne 1810 saka ukatora 1810 ukadzibayirira pana AD 34 unosvika pana 1844 these are simple calculations paperiod iri kuitika zvitukuti 1844 achikwana nzvimbo tsvene inofanira kuchivhurwa because day of atonement ratanga mwari ari kuti vhangeri rasvika kumunhu wese we can now start judging alright so kutarisa mabasa evanakomana vavanhu nekuti iko zvino munhu ese ari kuzvarwa chechi achitoiziva ndakatozvarwa chechi iriko zvasimbu kuti ndikasiri kusvikira kuti jesu alright achivapo ndapawa mufundisi saka judgment inokwanisa kuchitanga nyaya yedu mufundisi ndeyamai White ndopatatiri asi pano pachirongwa chino ichi hatisungiriri vanhu panyaya imwe nyaya imwe inozvara imwe hanzi chirevo pamusoro pechirevo pati murambwi Ellen White tatsanangura zvaakaita atakatsanangura the thing that we were doing kwakuda kuzama kuti vakaona sei makore acho arimo here mubhaibheri saka ndo padriver nyaya dzese ndozvendiri kutsanangura kuti panapa hatisungiriri kuti tirambe tadai tinobata mai White kuti tizive bhaibheri nokuti tati mai White ivo mai White havana kukosha chakakosha chii ishoko ravaiva naro shoko ravaiva naro nderebhaibheri ndonyaya iri panapa vamwe vangazoti vakomana madai saka tiri kutobata nyaya yacho chidzitandavadza panapa tambotibate nyaya yesanctuary ndo mibvunzo yanga iripo izvi tabata nyaya yekubva paAD 34 that's after the death of Christ tikafamba kuti tisvike ku1844 shoko riri kuparidzwa nekune vanhu vose rachidhuvukira kunyika yose nyika dzose vana Pauro vakafamba handiti zvimukadaro saka chotoda kuti tizobata toda kuona kuti iyo 1844 kuda ndo chirongwa chedu chokupedzisira paseries yatati chimboita yamai White yatati chiita nezvavakanyora kuti iyo 1844 yakatikosherei kana vane mibvunzo kuti inomborevei zvakaitikwa naJesu tonga zvimwe zvambobatwa handitika but tichazoita mibvunzo ipapo yakadzama vane mibvunzo bvunzai chero yemunoda ini mandirwa panapa ndobvunza zvendoda ndokuti tihwisise vanoda kuuya munongotifonera munotibata panhamba dzinoti 0777 676 120 panhamba idzodzo futi munogona kuisa mibvunzo yenyu kuitira kuti ininiwo ndibvunze vafundisi mibvunzo yenyu hatisi kuti tovhunzira apa zvandabvunzawo nhasi ndo mibvunzo yandanayo haikuno kuti waregere kubvunza wangu handiuzivi handisi muprofita hanzi vaprofita namufundisi vakapera kare izvi titongoitawo zvetinazvo saka tinotenda mufundisi regai tiperere pano tichauya tohwereketa imwe nyaya inobva mune ichi kana kuti ichibva mubhaibheri ndozvaitoita panapa hatisungirigwi tinogona kuti iyi regai timbobatai iyo tomboisiya so thank you mufundisi kune vamwe vanga vakatitserera tinofara nazvo kwazvo rambai muri pano chirongwa chiripo kubva nenguva dza7 china choga tinenge tichitepfenyura munenge muchitiona uyai tikokerane umwe tose tinoda kuponeswa saka toda kuti tivhunze kunyange mibvunzo yakadii hatizodiwo mibvunzo yekuidza vanhu handitika toda mibvunzo inotivhurira kuti tihwisise bhaibheri ini murambwi masinire nhasi tinoti tinoperera pano mufundisi ndinotenda nokuva panapa totenda netsanangudzo dzenyu mova nousiku hwakanaka mufundisi. Thank you very much. God bless.